Iwe mzoro Bhinzi we. Any last words? Ha? Kitaura kuti vanhu vangu vavaurayirei. Wandirwadza. Uri kutoita zvekukakama manje tinoerova Bhinzi. Chindiudza kuti wazviitirei. Uri kumbodei kubva kwatiri? Makatomborejistawo kuvhota here? Futi dzangu marasa. Hora idziripo. Wozonoudzawo mukadzi wako kuti waibatawo nhasi. Mufane wawana kudzingiswa tsika dzako dzakaenda kupika. Ndosaka ndachingonzwa mani ndoda kungokuvhara mbama. Usadaro skini inozora Porsche Emi yamani. Porsche Emi kuita seiko? Mufane wewe wabvirira kudhara mani. Makapfeka yellow daiso ndabva ndasuwa mabhanana. Ndakuudza magadzi akupfure. Mahura ako akasara asina munhu anochengeta. Manje hamusi kuziva mukadzi wenyu aripo pavanhu ivava ndokuchengeta. Hazvina kana basa zvawataura ipapo. Kubhenefita kwangu ndokune basa. Iwewe huku unochengeta but ndini ndinenge ndichidya mazai. Kuda kungonzi mataura. Magara munongonyimwa. Izvozvo is none of your business. Chitogara taura kuti uda kofi ndakaita sei tisazoita kumhanya-mhanya. Hatisi kuda zvekuzokonzerwa confusion. Paroenda kugena usazokonzera vamwe noise unotsva. But utori nani inini ndikatonzi ndaenda izvesoka vanhu vanotoshaya chekutogoverana. Vanongopana nosuti yeleyo yamen. Ona. Hembe dzakachipa kumarana nekumabheroko mudhara mudongosasa. Uku ndaishuwira upfeka hembe yakanzi Bottega. Haiwa yakashata.